Munoziva kune vamwe vanhu, kune vamwe vanhu vekuti vanokutarisa vachikuona uri mukeji, uri pakamanikana, uri mukeji pakalokwa nezikii, handiti ka? Right, chavanokwanisa kuita kukuigira tumafufu kwavanenge vadya kumba kwavo, iwe unenge uri mukeji, vanouya nepaburi vachikupa kuti ukwanise kudya uri mukeji imomo. Asi kukupa kwauri kuita nepaburi hazvisi kutaura kuti havana makiyi ekukukinurira kuti ukwanise kudyawo uri kunze. Makiyi avanawo, asi chavanokwanisa kukuigira tumafufu auya nekani nepaburi, o oh, nepaburi, o oh, nepaburi, asi kiyi vanadzo. Zvinozoita nyasha dzaMwari kana dzichinge dzazouya, dzinosvika manje dzobva dzandokinura kii. Dzakinura kii, ndakukwanisa kudya chikafu chandinoda ndiri panze, ndakukwanisa kufamba famba ndichiita zvandinoda. Idzo inyasha dzandivira. Chinozondoitika nekuseri kana munhu asimudzwa naMwari, veukama, hama neshamwari vakuti akaromba. Bata nyaya yangu. Handizivi kuti madzitete here nanasekuru wakakufondotsai brain yekuti munhu vese anenge abudirira anobudirira nezvikwambo, munhu vese anenge aita mari chikwambo chete chinomuitisa mari. Saka kutaura here kuti wese vari kufamba nemotokari, vane dzimba, vane zvinhu zvavo zvakanaka, zvikwambo chete? Pfungwa dzipi dzamuinadzo dzekungoti munhu anobudirira nechikwambo? Mwari anosimudza munhu. Handimi here nezuro maiuya nechikafu nepaburi ndiri mukeji, makii muinawo muchitadza kundikinurira? Handimi here maiuya netumafufu twenyu ndiri mukeji muchindiseka muchiita tambira chikafu, tambira chikafu? Nhasi ndaakunze, ndakudya zvandinoda, nyasha dzandivana, makuti akaromba. Zivai kuti Mwari anosimudza munhu. Kana uri munhu muupenyu, usazofa wakadadira munhu. Munhu mwana wamai wangu haasekwi kana mazogara, nekuti ramunoti irombe kana richinge rasimudzwa naMwari, hamuzivi kuti Mwari anondoritsveta kupi. Ndo pane nyaya yangu. Usafe wakadadira munhu muupenyu. Zvakare regai ndikuudzei kuti bvisai brain dzekuti munhu anopfuma nezvikwambo. Mwari anosimudza vanhu. Veukama vanomira-mira kunze, mwana wedu ari kurwara kwakati, kuri kurwara ningirikini, ndiye akapfuma, ndiye ane mari, ndiye ari kurwarisa mwana uyu. Kupi kwamakaona munhu achiromba imimi kuti uyu arware? Ko ndinoita kuti munhu asarware ndiri Mwari here? Munhu anorwariswa naMwari. Ini ndine mari yangu yandakapiwa naMwari, uye ari kurwariswawo kuda pamwe ndisatani. Ini handichengeti munhu, handini ndinoita kuti munhu asarware. Asi munhu kana arwara, zvakunzi kwakutanga kutanga kutsvaga weukama kuti ane mari ndiani kurudzi uku akaromba ane zvikwambo. Munozviona papi zvamunotaura izvozvo? Tinoda vanhu vane breni dziri kumberi. Musaremadzwe nane madziteteguru yenyu nanasekuru venyu vanakupfuurirai kuti hanzi yeye munhu anenge aita mari akaromba. Mwari ariko anosimudza munhu. T1 Station. Station.